Tirikuda chaizvo kuti ngotaurawo neHurumende ndedu. Ndisu vatsigiriwa. Zvikanzi havavhote havaite sei. Chokadisa ati vote. Chapiwa mapato akasiyana-siyana. Icho chiri chinamato chimwe chete. Tiri kukumbirisa manje kuti vari kunamata chinamato chakauya naBaba Johannes. Dai Hurumende yatitsvagira handiti nzira chaiyo yokuti isusu naika tinyatsozikanwa. Panapa ndo pasimetri yedu yatinoviga vatendi vedu vatinogara navo vanenge vaparara. Mushure mekunge tazivisa mapurisa kana kuenda kwaSabhuku ngozi dunhu rinoiri rina ndinonzi notice chakanetsa. Ndakaberekerwa mukati menzvimbo yeMhondoro. Ndiri kuenda kunotena 62 manje so. Ndane 27 years ndichinamata kunamata uko. Ndiripo ipo pakutera iro rizwi ratinaro nhasi iro rineri. Navaprofita iva vatina veva zakwana 27 years. Mukaenda kuNational Archive yenyika ino ndo kuno kwakachengetwa kutanga kwakaita chinamato chidishi nemutumwa wedu Baba Johannes akauya kuzotaura mugore ra1931. Baba Johannes auya mugore ra1931 ana chaakatisira achitidzidzisa manamatiro atichaita nemararamiro atichaita, machengetero atichaita mhuri dzedu, mawaniro atichaita madzimai edu zvese. Ana chasina kutidzidzisa. Wakatidzidzisa zvese izvozvo zvandataura ndikati mukaenda kuNational Archive yenyika ino munonowana izvozvo zviriko zvakanyorwa zvakadaro izvo. Kuuya kwatakazoita isusu mukati menzvimbo ine tanamata tichibva mukati menzvimbo yebudiriro. Takanamata imomo kusvika 2014. Ndobva tamira kunamata mukati menzvimbo iyo. Mune macircumstances akaitika imomo takuda kuti tirondedzere manamatiro akauya naBaba Johannes achititaura kuti imimi chizochengeta tsika idzi pakunamata kwenyu. Kwakatanga kuva namarwo akakura zvakanyanya 2014. Muna 2014 imomo marwo iwayo akatirwisa zvakanyanya zvekuti vamwe vedu vakatozopedzera vakumatorongo. Vakatogara ikoko nguva yakareba. Vakazosunungurwa ikoko. Asi vari ikoko zvakare kumatorongo ikoko kuda kuti isusu tione kuti vakanga vatadzei kana kuti takanga tatadzei, takashaya kuziva kuti taitatadzei. Izwi redu 2019 ndokuti takura ndokubva nesu mukati menzvimbo rikati aiyo regai ndende nemi kwandiri kunzi ndinoraramira ikoko nemimi. Ndopatakatakarwa tikauya nzvimbo ine. Tasvika nzvimbo ine takasvikopiwa miko yekurarama nayo mukati menzvimbo iyi tichitedzera tsika dziya dzakauya naBaba Johannes dziya. Imo mukati menzvimbo iyoyo yatanamata tiri mukati menzvimbo yebudiriro imomo. Shuwa takaonesa Hurumende yedu zvakataurwa naBaba Johannes kuti isusu hatitenderwi kuenda kuzvipatara kaizvozvo. Vana vedu havatenderwi kudzidza tsika dzevachena. Dzekuti mamu havatenderwi kudzidza izvo. Vanofanira kudzidza kuti amai. Vana vedu ivavo. Ezvo mukatarisa tsika dzatinadzo muno munaika. Muno hatifaniri kuwana chidhakwa muno. Hatifaniri kuwana pfambi muno. Hatifaniri kuwana vemangoromera vaye vekurwa vaye. Hatifaniri kuvawana muno. Netsika idzodzi dzatakadzidziswa naBaba Johannes. Nokuti ndodzinotakura mwana womunhu kuti dzimendese kudenga. Takasvika muno izwi redu rikati kuti tirarame zvatanzwiwe mukati menzvimbo ine. Ati chirega ndichikutaurirai kuti imimi naika apa nepapa mochita basa iri neriri. Munomu takanzi tinofanira kuveza tiri muno. Takanzi tichaweredha tiri muno. Takanzi ticharima tiri muno. Tichatsaga mishini ichaita kuti isusu naika tiwane zvinhu zvatinoshandisa isusu zvatisingazoendera zvedu kune dzimwe nzvimbo dzakareba.
though isi tichitenderwa kuti tinotsvaga zvinhu zvachona zvekushandisa kupi kunzoko kuti tiwane kudyidzana nevamwe paya pari kutaurwa kuti isusu tiri kuramba kudyidzana nevamwe. Hatisi kuramba kudyidzana nevamwe. Ma-raw materials ese atiri kushandisa panapa zvinhu zvatiri kuita tinototenga kubva kune vamwe vari kunzoko. Saka mabasa iwayo isusu ndo atakani tinodzidzisa vana vedu, ndo achararama nevana vedu. Ndosaka muchiona vana vedu tiinavo muno. Saka kuti timuendese kuchikoro, tingamuendesei kuchikoro? Mwana wedu isi tine chokumpa, tingamuendesei kuchikoro? Kutomushungurudza. Ndo tsika dzatakani tinorarama nadzo tiri mukati menzvimbo iye mikuwo yandiri kutaura yani mwana. Uyu neuyu takanzi tichengete mikuwo yandideka. Tagara muno Mwari wedu akati iwe kana wachikora muko ndega ndikupese muenzaniso. Isusu takanzi atirwe mukati menzvimbo ine. Ini nemumwe wangu wakagara apa tikangorwa. Tsika yenzvimbo ino haitendere izvozvo. Isusu tinombosumudzwa mukati menzvimbo ino toendeswa uko toburitswa kunze. Pakunoburitswa kwedu kunze ikoko naika. Andiri mazvaona kuti isi takasvikorambana nemikuwo yakanga yanzi tisarwe muno. Pakuburitswa kwedu mukati menzvimbo ine munofunga ndingaburitswe here ndichifara ini ndichiziziva kuti ndichiri kuda kugara muno. Ndinototedza kufara. Kana ndatedza kufara ndikabuda kunze uko manje ndochitanga kutaura zviri kutanga kusoropodza vanhu vari muno, kusoropodza zviri mukati menzvimbo ine. Zvamuri kunzwa vamwe wedu ivo vamwe vari kusoropodza tainamata navo, vamwe hatina kubvira takanamata navo, asi zvitsidzo izvi zvakataurwa nababa Johani izvi. Vari kuchikora zuva nezuva vakatyora zvekuti kunamata kwavo hakusina chiremera. Saka ndo zvimwe zvezvimwe izvozvo zvekuti zviri kutadza kuti ichi chinamato chinaika chigare pachakasiyiwa nemutumwa, chapiwa mapato akasiyana-siyana, icho chiri chinamato chimwe chete. Ndo tiri kukumbirisa manje kuti vari kunamata chinamato chakauya nababa Johani, dai hurumende yatitsvagira handiti nzira chaiyo yokuti isusu naika tinyatsozikanwa kuti tiri kuteera chii. Varapa vari kutaura tiri kuteera baba Johani, varapa vari kutaura tiri kuteera baba Johani. Baba Johani vari kuteera mukati vabva apa nevabva apa muri kuwana vakasiyana. Saka muri kuteera baba Johani. Saka hurumende tiri kuikumbira kuti ipapa itionerei papa, isarasiswe nesu, ngarege kurasiswa nesu. Tiri kukumbirisa zvakanyanya ipapa. Isusu hatisi vanhu vaive kuti tinganzi isusu tiri vanhu vakadi, tiri vanhu vakaipa. Isusu tinorarama nemitemo. Iye ndiri kutaura mitemo iyi. Mitemo iyi tikatadza kuitakura ndinenge ndisiri mutendi. Here pane kutaura kwakataura iyo marimwe zuro ana apfuura handitika wokuti isusu vana amai vedu ava vakaungana kwamuri kuona handiti ivo vana amai ava havachazikanwa baba wavo mumwe chete. Takutoita wekuchinjana. Tinotora ndotora mudonzvo handiti ndosvikoisa pamusoro pababa ava handika baba vangosvikowa namudonzvo wangu uri pavanoziva votonzi vachapinda mumba imo nekuti maaneni vanhu vachiri vanamatera havasi vanamata, havasi vanamati, ndo vakarambwa manje havasi vanamati. Saka isusu hatina tsika dzakadaro idzodzo, hatina tsika dzakadaro. Handitenderwe mutemo wedu unotiwo handitenderwe kuwanikwa ndichitaura naadzimai vababa ava kuti nditaure nawo maminitsi mashanu baba havasipo ndikutaura nawo chii. Mutemo wedu haubvume izvozvo. Ende handisangane naamai vababa ava ivo vouya apa indouya apa vanogara uko kwavanogara uko totaura minute 2 minutes vosumuka vaende. Ndo zvinotaura chipostori chedu izvozvo izvo. Nekuti takanzwa kuchinzi izvo ukasvika ikuku ukarega kupfugamira chero baba waunenge wadiwa waunenge wawana unotodzingwa mukati menzvimbo iyoyo uchinzi wati hauna kuchengeta mutemo. Aiwa satidaro tiri kuvarira zvinji kutaura zvakatumwa mutumwa wedu kuti azosvitsa mukati matiri kuti tigofa tichienda kudenga. Ndo zvatiri kukumbirisa izvozvo. Saka ngambobate baba pane nhau yanga itsanangurwa dhanzi kuno kwamakagara magara makamirira kuguma kwenyika mino tichingange chiri chokwadi here kana kuti hazvina kudaro izvozvo kuna Mwari wedu izvozvo. Isusu hatiziye kuguma kwenyika ino. Isusu Mwari wedu kana kuvamba kwaakaita nyika ino hatina kuziva kuti akaivamba seizvo.
tozoziva here kuguma kwaizvozvo. Iye wega ndiye ane sikireti yake yokuziva kuti nyika yake inoguma rini. Hatizive izvozvo, hatina zivo izvozvo. Kuno kwatakagara kuno takagara kuno kuti tiumbwe tive munhu umwe chete ane tsika imwe chete. Iri kunzi dai tatakunda imimi neni chaiye taita tsika iyo. Ane mazvona. Ane maka ndingati vakatanga kusvika kuno kusvondera perera. Vakatosvika kuno kuwana mvura ichipedza kunaya. Mwari anofanira kufarira tsika dzakadii dzakanaka. Iko kuno kwatiri kunzi tiri kutadza ikuno tiri kuiga vanhu zvisiri pamutemo, tiri kuita izvi nezvizvi. Chokwadi here Mwari uyu wonaisira vanhu mvura, vanhu vane utadzi wakadarewo. Musodhoma neGomora kana ichitaurwa. Zvese zvakanaka zvakabva zvamira pakavakwa Sodhomu neGomora. Zvino mukati menzvimbo inotorwa seSodhomu neGomora ndomonaya mvura. Ndomowanikwa zviri kuitwa izvozvi, maprojects ari kuitwa amunotinyatsoona kuti zvichikwada nedevelopment. Hatina chatisingagadziri pano, sipo tinogadzira, mafuta zvese tinogadzira, chingwa tinobheka chekuti tidye isusu. Munombowana here mukana wokuona veHurumende mwatsana semanzwisisiro ataita. Tinoimba chimbo chekuti vachazviona pachapagura, asi imimi sekere nekuti vamwe vanotsanangura vachiti hapasvikike pano, vamwe mukagona here kupapindura ipapo. Wawanishere mukana wokugara nawo pasi kana kuti pamutemo wekereke yenyu pamwe hazvitozi. Nyika ino yatiri kurarama tose, Zimbabwe ine handitika, neAfrica yose handitika, ndiyaMwari. Asi dunhu rino ratakagara rine reZimbabwe rine ndereHurumende. Saka isi tikaramba Hurumende tinenge taita chii? Hurumende ndiri pamusoro pedu. Tinoramba chii Hurumende isusu? Hurumende takati ikumbirawo kubvira 2014 watachikutaura kuti dai matipowo mukana wekuti timbotaura nemi mutinzwewo mamiriro edu. Asi hatina kupiwawo mukana iwoyo. Kusvika izvozvi tiri kuti tashungurudzwa, taitwa izvi nezvizvi, taitwa izvi nezvizvi. Izvi takatotaura pakauya vana Aroni ichidziva. Takatotaura tikati tanga tichikumbirawo mapurisa waya kuti dai tawanirwawo chimukana wekuti timbogonawo kurondedzera kuHurumende mamiriro atakaita. Isarambe ngonzwa kuti takaipawo. Iye sina kumbosvikawo ipapo kana kuti isu sina kudaidza kuti uyai kuno mutaure nyaya yenyimi. Tanga tipakumbirawo ipapo. Tiri kuda chaizvo kuti timbotaurawo neHurumende. Hurumende ndeyedu. Ndisu vatsigiri vaya. Zvikanzi havavhote, havaite sei. Chokwadi hativhote. Isusu tinonamata chete. Sezvamanzwa tichikutaura izvi kuti kugadzwa kwomutungamiri aripo, akagadzwa neNgirozi. Takateerera takagara pasi sezvatakaita izvi. Handitaure kuti akagadzwa gore riya raatanga kunzi president apinda muofisi. Akanga atone 5 years ataurwa kunzi ari kuya kuzotonga kugadzwa neNgirozi. Saka Hurumende ndedu. Izvo zviya zviri kunzi hativhote, maida kuti isu tivhoterani. Isu tichiziva kuti munhu akagadzwa neHurumende neNgirozi. Taivhoterani. Tichivhotera kuti kudii? Abve here? Agarepo here? Taivhotera chii? Hativhotaiyo. Hatigoni kuti tivhotere kuti abve ipapa yakagadzwa neNgirozi. Saka tiri kukumbirawo ipapa. Hurumende yedu igozivawo kuti isi takamira sei uye ndisu anani kubvira 2014 tichikumbira saizvozvo. Ndatenda yangu. Ewa.